inini hangu basically ndaitakurira chi mafarms muno mplazi inini zveagriculture zvanzi ngori ndaizvaindi zvinhu zvinomwe tina umwe wedu anoita zvechizve makoro matombo chichi but ndaingonakirwa nezvekurima chichizvo so ndakazonzodai kwangu chaiko chaiko chi kumombe tatagara tichiita zvemombe but ndakazoona kuti pamwe ndikawedzera wakarizivo vatangoenda panika kosi katakambonoitawo andanokaita ndikakabatsirawo and sanganisawo nechi nekushanda kwatinechiita nemombe inongo chiona kutiwo saka chiri steji yaa nemombe iyi maitira yakuitei yakuda kunge tichidai tafanira kunge tichibaya every season ndizvo zvokutiwo ino every season tofanira kunge tichibva mudoza mombe kuti tabva like izvozvi zvitakuda kubuda munguva yemvura tofanira kunge tichitozidosa takupindawo munguva yekupisa tofanira kunge tichidosa and takupinda munguva yekunaya every season yega tofanira kunge tichidosa mombe so ndoimwe experience yatinoti nayo shanda nezvinhu zvinhu zvekuti ukaona zvichitwa nemumwe munhu sindozvandimafungira ndaita kuti mombe dzinongochengetwa dzichienda dzichidii so usati waisa mari usati waisa chichi kuti wakuda kutanga chinhu zvinongodiwa kuti utange waita kaexperience ndijanezvazvo like toenda zvatakaitawo zvokuendawo kumakosi zvozvozvo dai kuti takatanga noenda kukosi andifunga kuti pamwe dai takaaplus maitrika atakaita isusu tangotangawo zvemombe season yakaipa ndo pakajanuary disease runetsa tireri iyoyo but hauka kuzvitanga hazvini une shungu nazvo muchemusi hazvidi shortcut like uti wotenga mbudzi ako utanga uchengeta apa hauna dipi hauna kwaunoenda zvinongoda kuti uchitengawo kana uri kutenga machemicals andiwa kuti uchengete mombe wongotengawo worega kuita mashortcut ekuti aha mombe dzi handozodzidibhisa hadibhi since ngwene mombe dzinoda kungodhibha handozodzidhoza dzinoda kungodhoza ndoononge haunozowanawo machallenges apo neapo but kana uri kuchitedza protocol yacho hazvimbokunesa konapo konapo ipapo ipapo pa ZTN Prime DSTV channel 294 the place to be.